So pane nyaya iripo zviri kunzi chii chinodhura kudanana nemunhu muno muCapetown kana South Africa kana kuti kuenda kunokecha ndezvipi zviri nani. Regai tione. Okay, so we are back. My name is SGP kana kuti Sekuru Gudo Pikicha. Nasona tichange tichiona kuti chii chinodhura kuti uri kudanana nemunhu muno muCapetown kana South Africa oro uri kungoenda zvako patouch line kana kuti mutouch line ungonoita sei ungonokecha ipapo hanzi short ray ipapo. So let's move on to the next screen. Apo tine we have our calculator. Calculator yedu iri T. So ngatitange kuweka. Sanika inini zvangu ndinowanzofarira kuhurira kunhu kwakafanana na strand, kaelicha, broccoli ndo nzvimbo dzandowanzofarira kuitira chihure changu. So I'm going to tell you my calculations according to my statistics kuti zvakamira sei. I'm going to tell you my statistics according to my calculations andakaita nema costs nema losses andakaita pandaita chihure changu kana pandinoita chihure changu. So let's move on to the screen in a calculator and let's start calculating. So first of all, urufana kuenda kunoona hure rako kustrand kana urufana kuenda kunoona hure rako kukaelicha. So tomboti for instance urufana kuenda kustrand kunoriona ikoko kana kuti iro hure racho rikufana kuuya kuti uzoriona, but mostly ndinoenda kunosangana nehure. Saka kuenda chete we are going to put something like 150 rand. 150 rand times 2 kuenda nekudzoka, which is equal to 300. Right. Saka wadona 3 wire dhara transport kuenda nekuita sei nekudzoka, because masvikira unoita kuchihure unosvika zvekunyahwaira unosvika uchiwandira ungosvike zvezvezvo. Saka unoda private transport yakafanana neUber kana kuti Bolt kana kuti InDrive. So ndo mari dzacho dzema InDrive nema Uber. Saka so far wadona 3 wire yapo. So let's move on. Tiende pakuti uri kusvika uine. Remember zvinhu zvamuri kunoita zvinonzwisa nzara. Munoziva kuti bota ronzwisa nzara. Saka unofana kuenda nembuva yebota kuitira kuti zvifambe zvakanaka. So we talking of mahure zvaanowanzoda hanzi bucket KFC ndo ine 9 piece chichi. Saka kana ine tuma chips netuma sauce nechichi unogona kudona around 150. Right, 150 plus 300 ye transport here, which is equal to 450. Right, plus unosvika uine 6 pack ye breezer kana kuti ye brutal fruit. Ukaitenga kuliquor shop kana wakachenjera usazvandoita ndowanzoenda kuliquor shop yakachipa unogona kuiwana ne110 yake. Wozotiwo yako ye black woiwanawo ne100 rand, which is equal to 660. Saka so far tapa 660. Saka zvinoitika manje kazhinji mabhishu azviite kuti uende kumba kwebhishu nekuti unogona kusvikirwa nechikomba ikoko. Saka the best option is kunotsvaga lodge. Saka munofana kuenda kulodge. Ende kana muchinge maenda kulodge, ngatema calculations yelodge hazvizongodiwo 1 hour, unodawo kana 2 hours. Saka mazvimalodge zvakachipa zvemulocation last time pandakaenda yave 150 per hour. Saka techakuti plus 300 yelodge. Uri kudawo ka 2 hours dzekunyadzotamba nemunhu zvakanaka. Saka tapinda mu960 vana baba. Tamu 960 zvangu. Tamu 960. 2 hours dzenyu muri mulodge bolato. Right. Saka zvadaro handibhebhi rako raunомhanya naro. Wamapedza zvamaamuchiita then wakurisiyawo. Saka unorisiyawo kana rine 2 wire yedata. Saka 2 wire data
taisa pamusoro ipapo tamu 1160. So as you can see tamu 1160. So far ndo mamiriro akaita zvibodzwa kana uchidanana nemunhu muchiti munodanana. You get the idea. Saka guys, pakaipa. So 1160 ndo budget. Saka isusu ngatione kuti munhu wako uyu unomuona ka 1 every weekend. Saka which means every weekend you have to spend 1160 times 4. Anti mwedzi une 4 weeks. Saka which means you are spending 4640. Ndo mari yando spend. Ndo zvandaka calculate. Andiri kuona zvishirako ka 1 per weekend. Pamwe ndo vave kunonzi kuma stay in. Team stay in rimwe team stay in harinaka kwekugara rinenge richibudget. Anoti kana richigara kumurungu then parinongouya musi dai. So ndo mamirira zvakaita iwayo. Saka so far pamwedzi we talking of kuti you will be spending 4640 here in Cape Town or South Africa kana uri kuda kuita zvemujolo. So amenoti munoiona sei budget. Ngatiendei pakuti iwo wacho unombotambira mari kana kuti unowana mari, how much do you get kubasa kwaunenge uchishanda. Saka mostly maZimbabweans mazhinji oro mageneral worker anowana something like 200 rand per day. Saka kana uchiwana 200 per day ushanda Monday to Friday, it means une 1000 per week. Saka chibhomirai mabudiki kana muri kuvuka zvemujolo, chibhomirai mari yenyu haikwane. So zvinodhura, but anyway, for vanhu vakafanana nevava vema 200 per week, there is another option. This is the second option. Now we're talking of the second option. Second option ndeyekukecha, ndeyekungobhadhara shotre ipapo mutouch line. Yes, pabalance apa bevo pana munenzvapo nedzimwe maposta acho akawanda akangosiyana. Unowana type dzaunoda, kana ukada cylinder, ukada chi unowana zvese ikoko. Saka anereka itimboona kuti kana tiri mutouch line zvakamira sei. Saka so far we have a budget of 4640 pamwedzi. Saka apa remember wakoita kazhinji kacho vana baba unongoziva kuti zvinenge zviri zveka 1 haudzokorodze kana kuti tingati round reach 2 masports ifirst half chete zvatoendwa, dzimwe dzisi dzangonyaya zvatovharana. Saka rega tipinde musecond option. So we are going to clear everything, then we start. Sakani kana uri mu touch line, mu touch line ndo nzvimbo dzakafanana munenzva bheo paya pekuti zvinzi rekumusha kana makambonzwa zvinzi rekumusha ndiroro. Unowana rekumusha, unowana rekumalawi, but anowanzonetsa kunana malawi. Remuno rowanika futi zvekumhanya. Mutachiraini rinowanika zvekumhanya kwete zvekunzi rowanike zvekumhanya. Aiwa, rowanika zvekumhanya. Saka gaitire macalculations emutachiraini. Saka mutachiraini uchisvika bheo last time I remember kuti 50 rand zvinenge zvatoendwa. So we're talking of 50 rand times 4. 50 rand times 4, which is equal to 200. Saka tukutaura kuti pa 4 weeks pamwedzi you can spend 200 mutouch line. Ngatichicalculate mari dzetransport dzekuenda kubheo uchibva kuna ana strand kana maposto. So let's say 30 rand kuenda nekudzoka, which is 60 rand. Saka plus 60 rand times 4, which is 160. Saka plus 160 yekurifambira rekumusha equals to 360. Saka ukangobudisa 360 yako kana ukabhajeta 360 yako uri vaya vema 200 per day mageneral worker vekumakomba neteam reudhakaboy chichi nevekumaplus, which means unenge uri safe. Now marealize mazvaona kuti paya yange 4460 versus 360 kana uri kungonotenga mutouch line kana kuti uchiritora mutouch line rinenge rakachipa zvekudaro. Saka you can budget, unokwanisa kutotumira vari kumusha
mari nekuchengetawo mhuri nekudini. Kana waine mukadzi ari munomu uchipota uchimbopinda hako mutachiraini kuservice, you can see kuti unotosarwa uine mari yekuti unobhadhara rent. Zvasiyana nekunge kana uchiti uri kumhanya nemunhu. Panenge pakaipa guys. Apa handaudzenge ndataura kamari yerent. Sometimes anogona kundibatsirawo nehafu. Okay, zverent atazvisiya tikati aiwa munenge muchingosangana kuloji. Saka anyway, ngatibvisei zverent. So ndo mamiriro azvakaita zvangu. Saka mutachiraini is 360 pamwedzi. Watenga 4 times rekumusha. 4 times. And remember, unenge wachinjanisa matype. Zvasiyana nekunge uine one girlfriend i one type. Mutachiraini unenge wachinjanisa 4 matypes. Ukaenda this week ukanotora rakadai, ukaenda next week ukanotora slender. Zvingodaro. Saka une variety and it's also cheap. So kunana mai vana varume vakaroora vanofarira zvekumboyoisa gumbo panze gumbomba, vaudzei kuti mutachiraini makachipa. Mutachiraini munoita kuti homwe dzisare dzichifema, mumbawo musare muine mari. Budget inoitika zvakanaka kana baba vachipinda mutachiraini pari kunge vaine side chick kana kuti vaine girlfriend iri kutora mari zvekudaro pataundi. Girlfriend ma1 hazvisi kutombonakidza. Also the other thing that I wanted to mention ndezvekuti ukapinda mutachiraini ukabhadhara 50 rand yako, or let's say 100, maybe mari ndanyochipisa, let's say 100 rand yako, wakutoenda kubhawa wakutonomwa. Saka instead of spending 1160 per one encounter, you can spend 100 rand kukecha, then watotanga kutomwa doro imwe yese. Saka 1060 yese wakumwa doro, tobvisa transport 60 rand. Saka it means une 1000 to spend on yourself. Pasina munhu ari kukunetsa, pasina munhu ari kuti wazofambira ningi, wazotaurira ningi, zvatovharana. Tachiraini ine advantages akawanda. So in case manga muchita naroro you didn't understand, sorry I had to make this video so long. I was just trying to clarify and make it clear kuti mutachiraini makachipa pale kunge uchidanana negirlfriend kana kuti munhu wanongoita munhu wangu muno muCapetown. So I think by now vazukuru manzwisisa kuti zvakamira sei pazvibodzwa. My name is SGP. Don't forget to subscribe to my YouTube channel and follow my Facebook page for nyaya dzinopisa. Isu tinopinda mukati menyaya, todzizunza, todzisakura, todziyanika, todzikanga, todzidya. Yesaya.